chokwadi chobuda pachena kuti gore rino igore rekungangurwa. Chokwadi chiri kubuda pachena tichiona kuti the mayor weHarare aiwa Jacob Mafume panguva ino achiarestiwa. Sezvachibuda aiwa munhau zvamanotoona kwese kwese zvinoonekwa kunzi was called up for questioning panguva ino, even though he was later released. Chokwadi chiri kunyatsobuda pachena kunyatsoonekwa kunzi vakomana naMafume ava havadiwi nevanhu, uye zvonyatsobuda pachena kuti basa ravari kuita iri havazonyatsorigona, vari kungofokasa nekungoluta mastate funds. Kunyange zvazvo mareasons avakanga vashedzerwa nemamwe mareasons aaresterwa his other two colleagues asiri pachena, not but subscribe or like on the bell icon. Crime chinobuda nyara chiti the ZAC has confirmed the arrest of seat of Harare Mayor Jacob Mafume, Deputy Mayor Councillor Rosemary Muronda, and former ZANU-PF Harare South Member of Parliament Shadrack Mashamombe on allegations of fraud linked to the Shadrack sale of council-owned land. According to ZAC, the trio is accused of participating in a scheme involving a fraudulent disposal of municipal land, though further details surrounding the transactions have not yet been disclosed. Authorities say investigations are ongoing. The suspects are expected to appear in court in the coming days as prosecutors prepare to formally present the charges. Ndio mashoko ari kuda panguva ino amuri kuona vakomana ava aiwa vachiuya panguva ino vachiarestiwa. Chokwadi chinyatsobuda pachena makamboona una Jacob Mafume vachimbotandaniswa nevakomana veCommission of Inquiry. Unyatsoonekwa kunzi he is a mayor but ari kuinvolvwa mune zvinhu aiwa zviri illicit, aiwa zvinhu zviri fraudulent zvakanyanya zvokuti munhu anotadza kupresenta kuti house number yake ichi nekuda kweuchika kuinvestigate. Mashoko ari kuda panguva ino ari kuonekwa kunzi ZAC aiwa apo yaita basa, everyone ari kupururudza, vanhu havasi kufara zvavo noda kuti Mafume akazongonzi ngachireleasiwa zvake, but people really wanted him kuti ange ariwo arrested sezvakaitwa vamwe. Noda kuti tikuona vanhu vari kusekurita mamwe mapictures akudhara vanyatsokupraisa chiti aiwa apa ZAC yagona basa. Pena comment section yedu dzavafungura enyima kuti kudi pamusoro pezviitiko izvi. Subscribe or like pamwe chete nokutima matambe icon.